right zvinenge zvichipisa zvinenge zvichitenderera mhuri yeZimbabwe ndo zvatinenge tichikupai pano paBombshell Television. So kana uchangosvika ndokumbirisisa kuti usubscribe pachannel yedu, ulike zvinotibatsira kuti video riende mberi. Asi kana uri returning subscriber ndongoti much salute kwauri ikoko. Pano paBombshell Television ndinowanza nyaya dzakasiyana siyana, but zvamanje pane iri kutendera, pane iri kupisa yemanudzi amaititi alika nemavideos alika guys hapakaipa zvinhu zviri kutotenderera zvamanje ndofunga mukuona picture rapo iro kutori nezvakanyanya zvakapfura ipapo, but maititi varesponda to those nudes vachiti aiwa maya friend yangu yakatopiwa ne-ex husband kurava tina shameno tina shamaposta ndiye ari kunzi ndiye akapa munhu ari kudanana namaititi right now, zvichireva kuti right now relationship yavo iri kutopisa zvekuti inogona kutongonzi yaparara yacho yatanga tatoti maititi va mu-new relationship. So pakaipa guys, tell us what do you think in the comment section. Ndokumbirisisa kuti utaure zvaunofunga kuti idrama here kana kuti zvinhu zviri kutotenderera, zvinhu zviri kutoitika. Pamwe vanenge vane song yoda kubudisa hatiziwe because internet, saka hapana but ivo varesponda zvavo vachiti amaya zvishuwa zvinhu ndezvangu but zvaburiswawo ne ex husband. Tell us what do you think in the comment section below.